Hi guys, ndeipi? Yeah, saka tete Liz vaida kutiitira beef roast for dinner, but ndaida kasadza kemasikat. Saka ndakabva ndacheka nyama from nyama yawoyo just a little bit from on one boss. Ndandafunga kaHaifiridzi masikati. Saka ndakabva ndashandisa maonions ndomati mashallots. Handizoti chirungu anonzi chi, but anyway ndakangokurangidza kuti anonzi mashallots. Saka ndafraya nyama yangu, ndakanga nyama yangu ndobva ndaisa mashallots ayaya. Anondinakira zvavo bosi, anonyatsonwira ende kaflavor kacho katori bho zvekuti. Saka ako kasadza kemasikati saka akafani kuwandisa sereki. Saka ndakabva ndacheka vheji rangu iro nderekutesco riya rinenge rakanzi cabbage whatever. Abva ndanyatsoricheka kuti riite tumapisi tudiki diki. Apa nyama yangu ndaisa everything, maspices, matomatoes, ndobva ndaedha kavegetable kangu. Ndinokada kari green, handidi kuti kazonyatsoibvisa bhosi, saka ndakabva ndakurumidza wakabvisa pastove. But zvakazoitika manje ndizvoti ndakanonoka kubika sadza and then kakaibvira mupoto imomo. Saka by the time yandakazopedza kubika sadza kanga kegreen. Saka kasadza kangu kemasikati, kasadza kecontent kaya